Faxon unodiwa kudare kwa mambo Makope ninyaya yawakawirirana na knowledge ukamushandisa kuvaka mabhaundi ako maviri ukamunyima mari inoita 300 500 US. Knowledge. Ndizo zokuti wakavakira Faxon mabhaundi maviri. Pana pavanyorwa maviri. Ndakavaka 5. Kuna Faxon wakavaka mangani? 5. Aya maviri ndacho. 2 ndo akasara 15 lines kutapira. Chiripo njokuti 3 akapera yese. Afaxon chivabvunza vakati 3 yese ayo vakabhatarwa. Aya maviri aya ndiasinoda sei? Ndiasingaubhadharwa. Ndiakwasamuni maviri. Ivoda kubhadharwa mabhaundi 5 mamwe 3 wakabhadharwa. Wana kumbonibhadhara mari yese. Mari yese mabhaundi ari 5 yakari 750. Pa 750 vakandibhadhara 250. Ndokwasara 500. Mushure meizvozvo basa iri remabhaundi ayo kuti asapere ndo vakatondimisa vakati chimbumira timboita zvefoji. Mari yedu yapera patotengesa foji uya woenda sei wopedza foji kavatengesi ndadzokera apo ndakasvika mazuva ndakagara chinoda basa ndibva vangoti wataishanda naye aenda ndibva vatotiunzira mumwe munhu andisingatozivi zvakanzi ndiye muridzi wefoji kai ndiye atora mari yese. Alright. Faxon makavakirwa mabhaundi mangani? Mabhaundi akavakwa pakavakwa 3 akapera nemamwe maviri asati apera ndari kutsvagirwa mari mukomana yekuti ave nekubhadhara. Alright, okay. Ari free adachiti. Muri kuti chii panyaya yenyu? Muri kubvuma here kuti mune chikwereti chake $500? Kwete. Mune chikwereti chemari? Nyaya iripo. Yati mune chikwereti chemari. Chikwereti chemari inini handikwanisi kutaura kuti mari yakati because anga asiri kuvakira inini ndichimutambidza mari. Aitovakira munhu ari kuHarare akati akamuinzwai imini contract ndiani akaita contract nabuilder? Mabvunza zvakanaka. Inini ndaitenga ndati akaita wabvunzwa iwe wakataura naye akakupa basa ndeupi? Abana ndo vakati mutsvaga pabara Ndizo here ndiwo wakatanga kutaura murume uyu kuno munongedzera kune basa. ichokwadi kuti ndakauya kuno ndichitenga zvidhina zvichitoparidza kuti ndikutsvagawo vanovaka ndokubva mamuwana ndobva ndamuwana akaita contract naye yekuti uyu avake mabhaundi ndiani? pacontract yekuzowirirana kuti kuvaka nekuzobhadharana inini nanasi ndisisipo. Sewo wakasunduruka wakatedza kuzadzikisa zvinhu uya wakafamba uchiti ndiwe uri kutsvaga vanhu ndiwe uri kuronga wakazosunduruka sei? Kungumabo mataura zvakanaka. Inini ndakatotumwa nemubhadhari kuti tsvaga builder avake mabhani. Ndiri kuda kurima fodya. Ini ndotoriwo nemabhani yangu 2 andisingagone kupedza kuti ndiise fodya nekukura kwandaita. But akazouya wekurenda mumunda mangu ndiye aitsvaga munhu wekutopa mabhani. Saka ndauyu mukomana uyo akavaka 3 akapera akapiwa mari yake but kuzoti azorufa pakashayika marata ndobva anotanga futi mamwe 2 iyayo hayana kuzopera. Of course imwe statement yataura pandonemitinisa yekuti kana tari mafodya edu tikapedza tikatengesa tinokupa mari yako zvechokwadi mukomana hana kuiwana apo ndinowitnisa kuti hana kuiwana yemabhaundi 2 iyayo mukuzobhadharana imomo panga patova neugama hunopfuura. Inini ndakazotora mukomana kuuya kuno pamusoro pekuti inini handisisina chinhu ndisingazoverengwa pakutambidzana mari. Asi tikaudza madzimai unga ndikuona zviri kuita murume uyu uchazoona kana mari yashaika ndichange ndandini ndiri kudiwa. Of course ndiri kudiwa nhasi nekuti mari yashaika.
kushayika kwayo zvakanzi nemuridzi wacho wekuzoti vaka apa tumabhana ekutadza kubhadhara akaenda kuharare achari mabhaundi ari papi ari pamba pangu penyuka pangu anobhenefita mabhaundi ndiani ndini saka isusu tiri kuti mimi ndima akatsvaga mukomana akanova akafamba penyu isu nyaya iripo ka ndeyekudai manga muchitaura kuti inini mukomana haana kuzouya asi ndogona kufacilitata nyaya mukomana kuti tsvage munhu ane chikwereti akakontrakta uyu achisenzesa imimi hamufunge kudaro mukomana tikutowirana tichifonerana kubva sinzi vakomana ivo vaenda kufona hakunze mari uyo arikuda mari uyo arikuda fona please inini ndiri kutohuya mumabhani usangane nevanhu vakuva ukashanda navo vari kuda kuti iwe upedzise mabhani upiwechi mari yako ituma bhani zvamuchitaura muchifi mabhanzi akasara mangari ituma yenyu imi aiwa tata ekuvaka vakatoyaona misoro irare nhau iripo ndeyekuti mabhaundi matatu aya akapedzwa kuvakwa aya anobva akatangana nemunhu airega ndopenya nditika ndizvozvi ko maviri aya akazoextendwa nouyo azvizosiwo panhingati musasiwo kukudhara kumusoro kunyowani akanga ari ani ndiye mumwe chete iye atibatsirane baba maita zvakanaka imimi mati neeji yenyu imi nemabhaundi enyu hamusiri kugona kuzana aripo here right tikatora mabhaundi enyu imimi tu nemabhaundi akavakwa nababava 3 akapera ne2 asati kurati panga penyu imimi pane sekta tosibona zvimiro zvezviro pane mamwe tu akatovakwa ngati tikatora yenyu tu twamisa apa tozotora 3 akavakwa nouyu ne2 asati apedzisa tikatora zvivakwa zvemastructures iwayo tikatora anotuburitsira 7 structures payadziri ichokwadi here kuti tikaenda dhasi tinoona 7 structures dzemabhamu dziripo zvakanaka iwe knowledge wakaita basa usina kunyorerana nemunhu basa ndinonyorerana nawo basa wakaregereka kwamusekusaziva pamusoro munangu nyaya iyi mamiriro yakaita nhasi uno kuti ndizosvika pakumangana nyaya iyi baba mashandiro atakaita ndo vakanditsvaga vakati chese chanetsa unouya inini unouyaona inini ndinokumirira nhau yako kuti mari dzako dziite sei dzibude ndokusaka muona nachichi ndamhangarira baba ngokuti uyo agare kuno saka nhasi uno kuti nhau yemabhaundi ichinzi ndakavafonera ndichibvunza mari yangu zviri kunzi takamirira kuti nyese yakamwaiwa wozouyawo vaka mabhaundi munhu akuida kutisa ikontracti haasisirewo kutanga amumwe saka ipapo ndopane nhau kuti here nhasi uno moti muda kuramba muchindishandisa mari yekutanga hamuna kundibhadhara yemunhu aiuyu aikushandisai wacheni zvakanzi atori nemari yangu ndakati zvemari yenyu zvokusabhadharana kwenyu kamakaita chii handisisiri saka nhasi uno ndakafonera iye wachene wache wavaishanda naye anondichifonera chi achari ya izvozvo kutaura zvishaite mukati memabasa kana tinge tatarisa munhu anenge ane mari zvinotudzira kuti ava vacharama munhu wavakati ari kurenda munda mavo vakamuona aine nhenhee yakanaka saka vakanga vasingade kuti iwo ugone kubatana naye nokuti kana pese povaireva mari vagona kutaura kuti right mukomana yari kuda $300 iwo chida 100 200 yenda zvaino musoro wake zvaigona kuitika izvozvo handitika ndio mhosva nei musina kukwanisa kusvika pakuti muve nepaperwork nhau yokuvaka shamwari haimboda kana kuti nhau yerimwe basa rinochokuita nemari dzinenge dzakati kure haridi pasina bepa. You have to put everything in black and white kuti zvinhu zvenyu zvigoziva very supportive. Chandogona kupindura ipapo ndechekuti basa iri takariita vanga vakarima foji kune ave manager wavo mupurazi maubaba handiti ainyora mari dzevamwe vashandi vekufoji ndopainyorwa chi mari yangu apo. Saka mapepa yayo kutika
Baba ava manja. Pamusoro vedare. Ngine tichasvika mukurazi mavo. Handina kungosvika chete mubapavo kuti ndasvika paachari. Ndakatosvikawo ndakamborasika. Ndakabvunzawo. Ndibvunza kuti achari ava vagere sei kuno. Vakanzi achari aiva vagere musha. Ndati kumabhaunda yakavaka ndiani? Pane mukomana akabva kuruzevha. Mukomana ashanda zvakanyanyawo. Asi akapiwa hapana. Ndopasaita nemagiraziwo. Tatadzirani kuirandire munhu wache akavakirwa chi mabhaunda nomukomana uyu. Takatarira kuti amari cheurimira chi vanhu kuti abhadharwa hapana chinhu baba. Asi achari ava nokudya kwangu ivo mukomboni mavomo. Hanzi vanenge vanotenga so havasi straight pazvinhu zvavo. Ipapo zvinoti mashoko avakataurirwa iyayi purezidenti rese vane vese vakasenza hapana akasara awana mari. Kubananza nedufu vanhu vakazowana mari vanhu vokusamapiri pakondirati yakaitwa pa40 pakati pa14 hectares. Pa14 hectares idzodzo takatonhandira kuita kuti mudai vamwewo. Ininiwo munhu uyu kwanga kuti munhu yachitenga chibaba pamba pake izvozvi nhasi ifoni inomusenza hachibazivewo. I think tingarambe chingodhiringa zvenyu. Nyaya iripo ndeyekuti mukomana munobvumirana nesu here kuti akashanda. Uyu akashanda akasenza pane mari yake mabhank 2 asati abhadharwa imari zvavakachaja nevanoziva anochajwa nini uye anozviziva zvavakachaja. Alright. Chinzwai chingatofana mamatosisa kuda kupinda. Chekutanga ndechekuti Chali wataura wega kuti ndiwo wakafamba uri kutsvaga vashandi ndizvo. Watumwa nemunhu akakutuma ndizvo. Ongo wakabereka kumusara ndizvo. Dai rakanga riri pfumo rakakandwa raibaya iwe. Ndiwo waifa pakuti muite basa renyu kuti rive ririfamba. Right. Hapana pamakanyorerana pasi. Ndizvo. Hapana pamakanyorerana pasi anditi? Yes. Ukati neava hapana kopawa pane vamwe vacho vakanyorerana pasi ndiani? Kurigiranta wavo, maneja wavo, ndiye inyaya mari dzaipiwa nechirumo wangu vakabereka. Murumo wangu vakabereka. Yeah. Asi iwewe next time kana uchiti uri bhiridha chidzidza ipapa kuti pa any contract you do you must have it in written. Nokuti mangwana zvinoda kunoshanduka. Saka apa ndinoona wadzidza asi evidence iripo ndeyekutaura kuti Chari akauya akabereka munhu akamirira iye kutungamira kwake kureva kuti he was the guarantor. Guarantor zvinoreva kuti uyu kana kundikana kubhadhara uyu ndiye anenge akumira ndiwo waunenge anogogodzera kuti ndiri kuda mari yangu. Uri kuzviziva here iwe Chari? Ipapo handikone kuparamba. Good. Kana usingaparambe ndio zvakaita upenyu. Pakutadza kunyorerana pasi muchizopanana mabasa ipapo zvinorerekera kune iwewe mukomana iwewe muvati nekuna contractor wako. Ndikavoti ipapo wakaratidza kupusa, contractor wako akaratidza kuchenjera. Wanzwa? Saka mudare muno pakushayikwa written evidence asi basa rawakaita riri kupupurwa nemeso nevari kupfuura vachiona kuti panga pane chivakwa chaapo chamira kureva chakashandwa nemunhu achina kuita ukumera. Saka kureva kuti Chari iwewe uri kuenda kunomita chikwereti chiri kudiwa pazvivakwa zvakaitwa neuyu. Iwewe kana waona kuti uwo munhu wongo wakabereka kumusana uyu itsotsi uya utenge samoni
tosunga munhu iyeye zvakare, asi pane zvinhu asungwa ndiwe nokuti ndiwo wakamhanya uri kuenda wakabereka bere kumusana, saka bere rasvetuka ratiza, ndiwe wasara wakunzi ndiwe bere. Saka iwewe ndiri kuda kuti uyu abhadharwe zvinhu zviripo. Pane chinonzi benefit of doubt. Benefit of doubt yakubuda pakuti murawo wekuitirana basa kunyorerana pasi ndiwo murawo. Saka kutadza kutevera murawo iwoyo, iwewo wanga uchida mari. Mari yangu i500. I500 nenguva yacho pakaida mari ndakaita emergency kuti mukadzi wangu atoripo panze akatoita miscarriage vakatoramba kutonipa mari dzedu tichida kubhadhara vashandi vavo. Ndakati kweninga ndiri mushandi wowani. Alright, fine. Saka pa iri tot wadi uruda mari. Ava varipo 700 nenguva yeyo because ndiye muna machi mari. Chiterera uchinzi. Kana pekuti iwe wakachoro futi murawo wacho. Mazviya uri kutaura iwewe. Hongu wakayataura. Asi hapana payakanyorwa. Inini ndakupinda ndichiti 500 yawataura ndiyo mari yandiri kuti ubhadhara. Wazvinzwa? Saka iwe utsvaga 500 opa munhu uyu. Murawo wangu i21 days. Manya upe munhu mari yake. Judgment. 21 days. Next time, nyorero naipasi. Sumuka. Vamwe ngavapinde.